chabvondoka mhuri yeZimbabwe nyaya iya yerodhi yakagadzirwa SADC iya yobuditswa ichitaurwa kunzi pakashandiswa 1.7 billion. Hazvina kupera zvakanaka. Kusangana zvekare kwataita paKulian TV mhuri yeZimbabwe. Kana uchingosvika panapa iri first time yako, gara wasubscribe, ukomenda, ulike, ushare, toramba tichidzoka nema-updates nezvimwe zvese zvinenge zvichiitika. Nyaya iri pano yakamira yakadai so. Iri kubudiswa neDaily News Zimbabwe ndo vari kutaura kuti the government spend at least 1.7 billion on rehabilitation of roads ahead of just ended SADC summit, figures released by Transport Minister Felix Mona. Ndo mashoko atiri kutambira pano. Inova nyaya yavhundutsa veruzhinji nekuti SADC summit iyoyo munoiziva kuti yakaita mutauro usingaite paZimbabwe. Vanhu vachitaura zvakasiyana siyana zvavaida pamusoro peSADC summit yaida kuhostwa neZimbabwe. Vanhu vakakomplaina, vamwe vachitaura kuti tichanzwirira pakadyarwa miti, mapalm trees ayo akazoonekwa ave kuoma, asi pakatotaurwa futi zvekare pachinzi miti iyoyo muchanzwa mari dzimwe dzakashandiswa dzichitambiswa, vakutadza futi kumaintaina. Road yaigara ichiimbwa ichitaurwa zvakawanda iya iri kunzi yakashandisirwa 1.7 billion. Ndinova zvinhu zvasumudza mutauro pakati pemaZimbabweans nekuti vanhu varikuda kuyazotozonzwisisawo kuti chii chakaitika, zvinofamba sei kuti panzi pashandiswa mari yakawanda kudaro. Zvavhundutsa veruzhinji. Nawo ndiri kuzoona vanhu veZimbabwe vari kubuda vari kuti 1.7 billion. You should think Zimbabwe has spaghetti roads. No, they have no more potholes than the actual unpotholed road. Yes, akomana pakashata. I thought 1.7 billion could be enough to do nearly 2,000 kilometers of decent paved roads. Mumo arikubudisa arikutaurawo vamwe vari kuti Zimbabwe is just a zim dance or joke. Umwe vari kuti those merely 2 kilometers of resurfacing cost 1.7 billion. Really, Zimbabwe is cursed. Vanhu vari kubatikana zvakanyanya nenyaya iyoyo. Umwe vari kuti no wonder the ZIG is under immense pressure. The printed money though TB skyrocketing domestic debt. Umwe vari kuti supply of palm trees, I'm sure yambinga supply iyeyo zvekutodaro. Umwe vari kuti guys, ityai Mwari, 1.7 billion chaiyo zvakaoma. Vanhu vakawanda vabatikana zvakanyanya nenyaya iyoyo. Umwe vari kuti did you say billion American dollars? Hamuna kana tsitsi zvenyu. Vamwewo vari kuti 1.7 billion on those few roads. That amount is enough to complete Bulawayo Vic Falls Road, Bedbridge, Bulawayo, Nkai roads, Chirundu, Harare, all highways in Zimbabwe, and the change will do other tribute roads. Ko nzira dzacho dziripi? Umwe vari kuti ibai mari dzacho makanyarara, but kuunza zve 1.7 billion makuitita mafoza manje marodi maviri iwayo here chokwadi ndo ari kunzi akadyeka 1.7 billion. Havana matyikira. What the norm is, maZimbabweans vakanzwa kunzi palutwa vanongomirira a next scandal. Like makaona zvakaitika paAuditors General Report. Yakangotaurwa kunzi Auditors General Report yedu yakamira yakadai. Chakazoitika ipapo hapana, ende vanozva kuti maZimbabweans kungokomplaina ingawa pamasocial medias pachichi, but anokwanisa kuzouya achikwanisa kuvakonfranda chaiye panenge pasina kusanganisira nema-MP acho opposition. We all know kuti those MP wayo vari ikoko for their lives, vari kuzvishandira mhuri dzavo, havana chekuita nezveZimbabwe. Ndo nyaya chokwadi iripo. Vari kuti in average 1 million is spent over a kilometer. How many kilometers were built? Let us inflate it to 5 million per kilometer. Still zviri kuramba, akomana zviri kuramba for sure. It's actually less than I anticipated. Vakatora shoma vakomana. 1.7 billion implies that approximately 1,700 kilometers of road track must be worked on. This is a joke. 1.7 billion USD, almost like our entire national budget. Jesus Christ. If it costs that much for 6 kilometers without major budget, then how much does it cost to make a road from Harare to Bulawayo? Zvakaoma chokwadi. Vanhu vari kubatikana zvakanyanyisa nenyaya iyoyo vana veZimbabwe. Vari kuti all that to paper over the cracks for SADC summit on routes and placed delegates
may visit that won't last long. The majority was spent on a super highway to Granda's new places of parliament. Pakashata, but all the roads in Zimbabwe aren't yet completely finished, and $1 billion USD spending on speed. Bedbridge Mashingo Road, a lot more needed to be done. Gorerino Azvibude details acharamba ariko zvechokwadi zvakaoma vedwe. Nyaya yacho iri kusiririsa, iri kuvhundutsa. Plumtree Mutare constructed during GNU cost 300 million, a few kilometers for $1 billion. Ndo mamwe mashoko ari kuremindwa nevamwe kuti aiwa yataitofunga kuti yakakura yacho yakadya mari shoma. It doesn't sound good. This road cost at 1 million. It is invoice mass earthworks. So that amount should have been enough to construct about 1,700 kilometers, which not more than 100 kilometers were done the Harare network. Pakashata madzadiwa vanhu vari kupopota, ndonyaya yekuitika, ndonyaya iripo iko zvino yekunzi pakashandiswa mari yakawandisa, hazvisi kufadza vazhinji, asi chekuita chaicho we all know kuti panenge pasina zvekuti vanhu ava vanokwanisa kunge vachiitwa, nekuti munongoziva kuti munhu kana achinge ari ane simba kana kuti ari musimba chekumuudzira chaicho chinonetsa. But situation yendangoya nayo ndichikukuonesa ndo zvinhu chaizvo zviri kuitika iko zvinezvi. 1.7 billion ndio mari iri kunzi yakashandiswa. Vamwewo vari kutomboedza kuzvirambo, vanhu mapropagandist veZANU PF vari kutsaya kubuditsa vachitaura kuma platforms avo, asi vanhu havana kuda kuteerera izvozvo, nekuti vanhu vari kuti tiri kungostika nezvatanzwa nezviripo, nekuti toda kuziva kuti mari iyoyo yakashandiswa sei, zvakafamba sei kuti pange pachinzi pashandiswa mari yakawanda kudaro pamakilometers mashoma, nekuti vamwe vari kuti inokwanisa kuita 1,700 kilometers mari iyoyo, kana kuti inokwanisa kugadzira 2,000 kilometers, kureva kuti mahighways ese emuZimbabwe anobva atopera, obva anaka ese, posara pasina kana yakashata, zvotobva zvatonhanhira kupinda futi nemumalocations pamari iyoyo iri kunzi yakagadziriswa makilometers mashoma. Ende mumwe mubvunzo uri kuzobvunzwa ndewekuti marodhi acho ari kunzi akagadzirwa nemari yayo ambori kupi ndeapi, mangani, nekuti pano pari kunzi dzavaiprepare kuenda kuSADC. I'm sure is that road yavanoti Lomagundi, yanga iri Lomagundi road here, ndo road yavainyanyisa kuimba nezvayo. Muri yeZimbabwe ndango ndingodarika nepanapa. Nyaya iyi ndichikubvunzayo kuti munoionawo sei. Kana uchingovatanga kusvika pana pa first time yako, gara wa subscribe, comment, like, share, ndoramba ndichidzoka nema updates nezvimwe zvese zvinenge zvichiitika.